panyanya makoa acha awandisisa nenguwa yacho bora sitatopana kuita makoa akadai zvakusiyana. Sada kupa ziso rangu ramuchafamba nawo muzwi kuti chii chiri kunetsa musha. Tapiwa ziso rasabhudo patakati isusu taita vana chete chedu kuti tisu takatoda iso. Kuna mukoma wariko wari kuchipinda nana tete chimirai titsvake mari tiwafonere towapa mari dzemabhazi dzekuti wauye tibatsirane tiri pamwe chete. Mari takadzitsvaga tikati tete tawana mari yemabhazi uyai wakaramba kuuya. Zvakangofanira kufutira mukoma iwawa tisati tauya kuno kuti takati mukoma tokupai mari yebhazi uyai tifambe ndizvo chii chiri kunetsa musha kuti tasara tiri vana hatina kana ndokutinisiya. Vakati mari musanditumira handiuiko ndokuzosvika tauya kuno kuti ade vakwanisa kuti vauye vese nanatete wacho kuti basi tangosara takati sabvundereka kuti dei makwanisa kufamba nemugusa wamunhu zvinokunise panotogadzirwe mukumbo kuti aende kutobatwa na imumu munhu muri kusungisa uyu munoukama naye ere? Ndimukoma. Uberekwa nawo mudumbu mumwe mwana wangu babu yasara ari baba. Okay. Kuwana tete mutwara ngezvakawaya ezo dzababa ye Zakisima nasi here. Ari pa chako. Kuzita vamwe tete vari kuchipinge vese tandakati ndokupai mari dzemabhazi muuya pakutanga asi vakaramba saka tasvika tete avo apo vachako vakatoika nhasi pamureti tori nawo wese waifanira kutadza kuti asi tete tepamureti nawo asi chikuitika ono chekuti tine muzukuru mwana watetemu ari kukungo ndiye ane linki nana mukoma kuchipinga zvese zvikuitika pamba mamuvhimende kuda nekutodai iye ndiye anenge achibataura kuti so nyaya yapakati kuti patakandinasa kufambai iwo patakazouya kuno waifunga kuti pamwe isusu tatoya kwamambo kuno kuti neanzi yatakabuda naye mukufamba zvekutonga wari kunosungwa chitonzi pane nyaya yakati yamubati ipo hapasati pane pafambiwa noti awo ari kukuwa wari kumubata achiti pakandifambai sai wari kufunga pamwe isusu takatofamba kudhara kuno saka wari kutonzi kusungwa kwavari kuita wari kutonzi pamwe wari kusungirwa chinangwa yakamira kana singaleketa tingapesinga saka iwe utaura kuti wewe difendi newana watete wako handiti pane mukoma naye unotengesa mushonga unoraparapa wayo saka ndofunga ndiye warushanda naye haitara tine zvibaro unogarika kwawani mwana wangu yadisinoa unorapa kuti jasi wechikuitika kuneka mwana wese watete vari papa jasi ari totodai nyaya ikafamba mushe pamwe nesusu pamwe tenge tatoreri kuti titonawo mai wedu awa ndokwamada vanhu vasikumba kwana kwedu noti tete wawa kubva kurarama kwese kwaita baba wangongori chweka vari kufa kwakatoita baba tete watosara wari chikuri wari hwanisa dambudziko rese richaona tete rinenge richari chitobata isusu kuku saka wari kuti kurerutsirwa kwamuchaitwa imimi padambudziko ringi ndotorerutsirwa kwatinge taita asi chakutinidza kuti tete awo ari kukawa kuti wakwanise kubuya futa wachazokwanisa kuti asi ari kuvatuma kusauya dzemwana arume kuti ndiye ane netiweki yese yepamba tokuda kwatatete tichichaya kuno atosara chitofona kuti vanhu vatenda kupa mutape kwavo no vakomana ingu kusenza kwetingaita nemimi padambudziko remunaro imimi denu kwanga kuti mburi dzenyu dzakanaka mwaicheme kuna mambo mutsvake mbudu yekobata iwo baba va natete va kuti vange vari panapa hapana imwe nzira yetingashandisa ba vasiri pano varume vanova natete vanova ndo zvingawa zvingareruka saka tete achidini totsvaga mota tovatakura tosvika kana urongwa hwapera tokutakura itomugorere kutumba kwenyu andaiwa kuroye kune chonga kurongana saka tinyatsotaura tichirira kufamba sisina netoi mwana ari kuwachengeta ari kugara nawo ndiye ari kuaiwa enda kuroye kuhwako kuti mwiri yawo haisi kutamuka baba mukuru ano amaonerei ndiwo itaita
ndoitaida ngendaa yekuti akanyazotore hanzvadzi dzavo zvirunga zvakwe vari asi ndovainake kubatwa ivo kuti vauye. Kura kwatakaita tichizosiwa nababa mabodo achitisiria icho yakumba ndaitonzi ndiye atosara tiri ini zvikanzona mudafa iye ndiye atosara ato baba ndiye atosara atori mukuru toti iye chero anatetesa wakauya iye ndantonzi ndiye atosara ari tinoti gentleman apa paneziva inini ndodzekere pamutemo kana uchinga wasungwa iwewe unoye kuatende court according nesamanisi rako zvirakanyorwa. Kana iye ari kuziva kuti kuna anababa kumberi anababa ake echaziva iye ngaatore auye nawo padare panapa kwete kubhuroke dare ngekuti kwazi kuna anababa mberi pa iwo ngaabudisa anababa ake uya nawo pano dare ropinda. Izvi imwe munoziva iye ene ndiwo munhu womuri kuda kunyangwe dai kunyara nababa mberi iwo ndiwo amangarwa ndiwo neproblem nenini handina problem nababa ini saka unofanira kuatende court. Saka panga pari kutaurwa pange pokuti imi pamakaenda makawana nini mugoli point makaenda kuna sabu makawana sabu wacho tikatoenda nemupurisa wake mwambombatira kuti munhu uyu wando zvazoita afoni yake yaisabuka isikuka yaminyangwa makiwa. Saka nyaya iripo arume ngekuti kana mwakasuggesta kuti mwaida kuzotora atotenge motikari way forward tinoita ngekuti munhu ngaapetukirwe atorwe nemakhafu. Kana aina baba ake anomusunga achienda naye pana baba acho baba angu ndiwo ahamba ihedi tichatora chichienda hakuna unosareba pane gombo ratakaiswa sabu yakatipa gombo kufamba kwatakaita kuti patiri kuita uku kusvika patiri nhasi tichibhuwa mupurisa wavo atunga asi musukuru yeye manje akuteera awa manje avo achibvunza zviri kuitika zvese kuti akwanisa kufonera wapi awa watonezva wakaudzwa naye ava kuti iye wanokwanisa kuzvitaurira wega kuti iye here ane resimba rekuti iye anokwanisa kuuya iye achibvunza awa kuti iye akwanise kufonera waruku kuti iye kuti awarambe awa kuda kwafili right. Isi zvinopetutara atunge kana muchite basa rakadai ngeretinoita panapa iri haritori site inini ukandibvunza kuri kundibvunza out of court ndabude muno mwamambo ndaaparodhi apa wondibvunza nyaya zvatongwe munomu ndokupetidzwe kwamambo kunoku kuti endaona mambo wovhurirwe bhuku ndi mabharani wobhuke nyaya dzorudo kuzwa kwamambo hamuna right yekuti mwataura nemunhu kana kuti anhu ari kurwisana imwe mwotototwa information yomunhu rusi ari kumbama utomusharuka hatitombobvumirwi pano isusu mutemo wedu pano hautombotendi ndakatomurasisa zvokuti isusu tikachitokotokotora vanhu ngemakapsi kuti tikaashaya tozondimwalirise information aiwa iye ndiye waitaurire ini iye ngaitotaura ndiye waitaurire ini awa ndangosungotaurawo zvawakaudzwa naye waitini iye waiti atunge naye chitotomumona kuti ndimakapuwe nyaya iva saka richazivi nyaya iri kufamba sei kuti inini chekutanga ndikati anhu nyaya inini yakamira nekuti aya vakatorwa ndisabu kuti nyaya ininika inoda kuti mutsvake nyamusoro unozoiba mhatso penyu unozomuchere nhumba munyu nehama dzenyu saka hapana chiri kufamba bati chakamira nyangwa akatoita kwamanaoa mukatokwanisa here mukaenda koona hama dzenyu ikweyo kuchipiri mugare dare muri kuna babacho ndo zvingamure akati ano ndaide kuti tiunzirwe uyu akati ho ndikati ari kusvika mahara ndiwo akati kwahai tino kumutema saka uriyo ndiri kubatana naye nguva yese ndichitaura naye ndiwo akomanana naye harusai kuuyo uno zvino uriyo ndiwo akamutora kwakwai tinode kutema uye zvepechipiri aita sori
mukadzi wangu ndaizopinde munyaya yawo tinge tiri pamwepo manopa ndikati ina vhiki zvemunhu kudai mukandoni kumubvumo iyi ndikati kubvumo andinogona ndakasaiboye kubvumo ndiye kuti vakomana ndinozvingana nawo apanokoyotisonzira mukadzi wangu ndikati inopezovata uri andiri hama dzenyu here ngazano ipo papo ariyo nditotaura nawo nditofonera nawo iyo ndakabondotaura nawo ine akati handikuyoba kuti akandiro kutema saka zvarutomurimu handiroka mere ngati anda ndinotaurira ati ndaafuaitotauriiini arikutauriire yangu Alright. Paruzika mburi WhatsApp. Nyaya iri apa ngekuti isusu ndakude kuti paonekwe kuti pangaita hemu mkumbo iri kuti mukomana apiti kukotore munhu. Nemunhu wanyabvunzwa ndiye unoda kuti inanisa kuti nyaya yake iri kwazvo. Kuti munhu asvikirwe ariyo akandooneka ariyo totozoti gore redu radi ramwa ratomwa. ndoti izvi saka pendakataura naye inini kwenda kwakaita mupurisa wanga asati azive kuti kwenda kwakaita mupurisa iyoka pendakataura fiziva nekuti ini ndanga ndakataura naye waizotaura fiziva ndakamutendera ndakaii wakazotoipe wakazotokofona bheki fonerani iri kuti unondakati ndakabhuya mabaka ndii mbudu Yakanaka. takaimbudu akomana kuende mupurisa Ngekuti isusu tatoona kana tonosara tofamba tatoone pane tsvina mukuona anhu echihaidha kudai umwe echivhare makomba kutaura kuti atoziye nyaya iri kuitika iri kupedzani zvori pachena ngekuti kana uri innocent hautyika. yes tete kuti wauye tete weapa pese kubva dambudziko risiri pamba tete waiuya asi munhu ako avhara manje ndiye mwana wafestival yasara sati tete wakwanise simba rekuuya wari wana wari kuwachengeta chizvi tete wakura hawatouye kana iye uya asiku ari kuvhara nyaya inoitika ngekuti kana audiwe kwamambo kuno anouya solution mwatauri motikari iripo anondobuda pano nemotikari pokutoendepo kundi kuwatora mutora asina kugeza hatichawape manje hatichawape mari apa nditi mari tete apa taiti nditete wedu tichiti hatina tete sisi madambudziko ese ekubatsirana sabvezama kubatsirana samanje apa tiri kwase kuti kwapa watsvagira moto tichitowakwidza waiwa chigorapa tisita kutoita futi inozi noti titonotumirirana kwati titakukura tinaro isusu hapatorina pa kuti kana vachitisiyira ruoko rwakadai so noti makuva afuro pa6 months pa4 makuva esaya kani tisu timone dambu tisu torana madawanhu wacho takadai so iyo mukoma chahaoneki ana tete warupa haoneki tete wari apa ukakwanisa kuya paruku rwababa chete nere mwana nenyaradzi yababa wakauya asi zvimwe zvese zvikaita hawasi kubatika satiti apa kuramba kwavo kwakaita tinotaurana titi tichakwanisa kubudisa mari dzedu tichidaika chizwa manje ini ndiri kuti right mota atete atichatoriba tieni kotoro kuchipinge tofamba atete hauchibatwa munodini aiwa isusu tikuedza kwakuti isusu hatisisina simba rekuti tori mari yedu isusu towakuidza isusu toyebana tete kana kwava kutoya rumaoko medu ari hausisina rumaoko medu takutosanganawo pamhosva apa dambudziko redu rodini rosoroveka nechidai ndianosiro rugore rwesamo roenda zvitarini ikasatani ndoendisewesamo isamo nariramo ano kutaura mukoro wavo ndasungwa nundoyani ari uchipingo enikokwekeregwa achasiiwa ari masabhuku ari ndimbizawa ndakanai chako nenowe akanova nenowe anazoikwani vari kugara pamuchabacho pakarorwa mwanasikana wavo panozipani no village yacha mwizi nenohosho ndiyo
Ziyo kamba pasho ndaleta ukutuza sabu kwacho. Dama yaziya zita. Wechendi uri kuendepi? Unoenda wacho unoendepi? Gara mayimbo. Uyu basi sabu kwacho. Waenda nesabu kwacho. Sanogara namadzimai konza akitasi. Oh. Babazia. Ngekwa kisani kwani? Ehe. Tena sikubali. Oh, ah. Ndo waziwa. Ah, thank you. Zaidi Mata sana. dau ziba gara tete. Saka pano zibali. Pavari. Kana ambuya watokwa. Pane nowe. Pano zibali no. Neno huko wacho. Pabule. Iya, pampundo wasabu patakaenda pepe. Shop ira pa. Arto gara pa shop. Mwana wacho unozikonzi unonamatira. Yato muzukuru wedu chaichaiyo. Unonamatira wewe ogaro. Maprofita and destination. Profit wacho rwatendero kwa maprofit. Amaita sabu. Saka tati mukataura manje kuti ari kupi tinobatsirika ndiye neno hwacho. Kando kwenye. Yetopinda Saturday. Sunday. Oh. Anotona kwatiri kuita zvitamisiso mukuona tiso wacho tiri 3 days. Pamwe next takuita kuti takati arungoenda. Atete. Magnet. Kuunga muziki unokwenzera. Vale.